Dumela bakulu, Dinyame Tijan is here. I'm back kungemsana. Dadzoka ndinenyaya nhasi panapa ndosanga nayo parikunzi MP demands 150,000 USD damages from CIO operatives after abduction and torture. Pamazuva ema-elections pane mumwe MP wechidiki akambobuda achimhanyiswa nerimwe zimuchinda rakasimba zimujaini, so saka yakazobuda achiti kukapedzera kwenyaya vanditora vakaenda neni Samuel bhosi aiti anga ari munzira kuenda kuparliament, so aiti vanditora vakaenda neni Samuel akabuda akachekwa musana akarohwa. So panapa ndopa akudhimanda 150k USD achiti makakonzeresa madamages pamuviri vangu. Chinhu chiri kuitika chatatuwe nenyaya dzakasaidzi muri Zimbabwe ndechekuti vakomana ava vachazoita kuti vasvike apa pavave iko zvine zvichi vari busy kudhimanda zvimwe zvezvinhu. Number one, vakatengesa struggle yevanhu vakasiya vakati isusu painzi guys ngachidai so kuti vaite zvinhu one vakatanga kutopandukira leader wavo. Now muparliament kuri kuitika zvinhu zvakawandisa but vanototanga vasingatoexist muparliament macho. I don't know why vanhu vakadaro, but mazuva yangamboti isu vatinozvaitwa muparliament zvakadai tokunozosiya hazvicha sense manje. Parikurwa corruption after corruption, almost maministries ese kwaonekwa kwakavharwa mari yakati kwakatengwa mota vamwe vachinzi vakazodididi zvinhu zvakawanda zvakataurwa, but haumbovanzwa vachitaura kana any voice munyika tingamutonzi mune opposition makadai so uenda kana pamapages avo everywhere pese havachatomborepresente vanhu, havachatombokwanise kuita voice revanhu vakatovavhotera kuti vasvike pavari ipapo, but corruption kurohwa nyaya inobva yatongopera. Ndosaka kuti nhasi pakanzi palutwa something vanotongoziva valuta vachikuti no tichangotrenda kuna vanhu vemedia chete ndo vanobudisa nyaya idzodzo. After that haumboone zvichitaurwa kana nema-MP asa tichazodzoka futi next round tichingoluta ende vanhu hapana zvavanotiita. Ndo zvinhu zvinenge zvichiitika. Munhu anozobuda kuti ndiri kuda mari kuti ndakatochwa ndikaningira. Zvinobatsira chii maZimbabweans izvozvo? Hatisi kuti zvedu ngaasanodhimande mari ngaaenda timiri wake wakakwazwa, but zvinobatsira chii maZimbabwe vakakuvhotera? Zvinovapa chii? Zvinocontributa chii kune vakakuvhotera kuti unge wa-MP ipapo? Because uchanodhimanda 150k and then what's next? Mari yacho futi ndongokaipuwa, unopuwa mari dzekuchaja mari yemadamages zvinongogonekwa nana Chivhayo ndo ane mari ka unongonosuwa kana ndingirikeni kamba nombe ita kana sezesa yekuti imi makakonzeresa madamages pandingirikeni yangu saka ndikuda mari yakati bobva wapuwa because mari yacho vanoya kudhara. But tumabattles tikuswera tichirwiwa nevanhu ava hatuna kana sense. Izvozvo toti hamana tiri kuenda kupa komana tichitanga kunzwa zvinyaya zvakadai so izvozvo vanhu vangadai vakutokumirira nyaya yavakuti zvichwadi mupei mari yake kana yakaningirina. Hatichakumirira ndiani, yatobhetwa yako nemalawyers. Hapana kana one ari kumbotaura nezvazvo corruption yese yadhima vanhu chete maingokomenda. Hapana kana MP ari kukomenda nyaya iyo, vakatonyarara zvavo kutanga vakabribe utonzi munyika mune opposition vakadaro. Ungatori munhu opposition usingataure because they know akada kutaura one way deeper papo varitoshava ndosaka zvizonzi vari kushandira one same munhingirikini vanhu ivavo vatozoti akangotaura one way deeper papo basa ratopera. Anokurikola futi saka muri kugarira chii kuparliament kwacho? Useless opposition yatosara yacho mana dai chamisa atombotsoka zvake.